Vagari vekunotoni vobatira ura mumaoko kutya makorokoza ayo arura nekurova pamwe nekuuraya vanhu sehuku. Zvisinei kusangana kwatiri kuita zvakare pachano ino yeZimwitness TV apo tinenge tichikupai nyaya dzakasiyana siyana dziri kuitika munyika yedu yeZimbabwe kusanganisira nepasi rose. Uye kana karike kutanga kusvika pano ndinokumbira ungobaya button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe nenyaya dzatinenge tichiposta pano uye usakanganwa kulaika nekushare izvo zvinotibatsira kuti video redu ringe rinosvika kure. Muzuva ranhasi ndadzoka nenyaya yakaitika muguta reNorton nemusi weWednesday 6 March 2024. Apo vagari vemunotoni pedyo nechechi yeWorld Harvest kukaufa vakashamisika pamwe nekutya vachiona mutumbi wemurume wechidiki akarara mudhamu reropa. Hatisati hedu tawana zita remushakabvu uyo kubva kumapurisa eNorton, asi zviri kunzi izvo murume uyu aiita zvekuridza mainstruments emusic, saka anonzi iye aiva ahaiwa kubva kumasvingo kuti auye aridzire a certain church iri munotoni yaive necrusade. Zvinonzi izvo murume uyu nevamwe vake vakabva kuchechi kwavaiva kumunamato vakanosiwa kumba kwavakanga vatsvagirwa kuti vagare nemunhu akanga ava haya. Vasvika pamba nyakupondwa akati regai ndimbobuda ndiende kumabhawa emukatanga ndinotsvaga kwekuona bhora sezvo waiva husiku. Saka kwakaenda imbwa ndiko kwakaenda tsuro. Hakuna anoziva kuti zvakazofamba sei kusvika munhu azowanikwa akafa mangwanani ngwanani ezuva raitevera nevaienda kumabasa. Murume uyu akazowanikwa akafa akachekwa chekwa pachest nebanga ari pedyo nemumugwagwa. Asi pane vamwe vanefungidziro yekuti mushakabvu angadaro akanyenga musikana wemukorokoza kubhawa zvinova izvo zvakalida to his death. Saka vagari vemunotoni avasisina mufaro nekuda kwemakorokoza ayo ari kushungurudza veruzhinji nekuti vanenge vaine mabemba izvo zvinotsinirwa nechimwe chiitiko chakaitika pamashops epakatanga apo pakamhanyiswa mumwe murume aida kuurayiwa masikati machena nebemba nemakorokoza akazoponera muchitoro chaOK. Chiitiko ichi chakavhundutsa vazhinji nekuti mhondi idzi hadzina zvadzakaitwa dzakangofamba madiro kunge pasina mhosva yaparwa. Saka mapurisa dai abatsira veruzhinji kupedza dambudziko rekupondwa kwevanhu muno nekuti ndofu dzekupondwa dzanyanya. Mure Zimbabwe ndinokutende nekuva nesu pachaneo ino. Musakanganwe kusubscribe, kulaika nekushare. Ngatisangane panyaya inotevera.